Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip news dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Keti Masomera chinyomba maititi kamuchachila kidedzera kuti ini ndemota dzangu dzandoshandira neziya kwete iwewe urere kupedzisira dzako mota ende dzevarume vanenge uchingochinjanisa terera munzu. Ndizve kujairwa nemahure enzara manzwa. Ini ndini 1 hure Mailand ndetunthwa. Iyi mota yangu number 1. Inochargwa kuseruko unocharger necharger iyi haikona zvenyana kamuchacha haisi yetopu sinashika iyi yekupuwa yekudoneterwa hatiti zvemadonations hatidi mota dzecheri iyi ndo yangu iyi but mazana ndichaidi ndani nyowani yakunoundikura dzinyowani iyi chitoi chaDominic kana achida kujamba nekudzidza kutenda mudrive nekudi anoshandisa ichi chitoi ichi chochi ichi ndeyaDominic iyo anopinda achitamba nayo achiinda nayo mazepe iwo ndio unofamba nebhasikoro yautore mota iyi urega kunyadzisa uchasvuka machende uchifamba wakapa bhasikoro muEurope uchitinyadzisa iyi manje ndo yanda kufamba nayo mazana ndizve kujairwa nana Marutse mahure asi anoita mota dzekukwereta kufamba nebhima mudhara bhima inochargwa iyi isusu hatifambi kuIsland ndokunzwa kuti kuIsland kumusha hatifambi nemota dzedzi hatichadiri petro isusu tinocharger mota inochargwa iwo kamuchacha ndiwo munofanirwa kuratidza unotora charger yako ishi charger yangu ishi charger iyi ndo charger mota yangu pamagetsi murikuona kuno kuIsland hatidiri dhiziri kana petro kana tinocharger mota dzedu toenda tinofamba nemota dzakachajwa pamagetsi hatidi kunyaudzwa nemahure echinherera mahure enzara uya uchitiganzira nekahonda fiti kawakapuwa netopu zinazvo dzisi dzekupuwa kaisi isusu tinofamba tiri mutefetefe Marutsewo tinomboti iwe pinda mota yangu ndakuratidza iyi ndo mota yangu ndo yanda kudhila nayo mazano ndakuita zvebhima zveBMW handifambi nesvikoro plus handikwereti mota dzevaridzika iyi handipindi mota yemuridzi ichikwereta plus hamugoni kudhiraivha hamuna malaisensi mahure echinherera chichichi kudhiraivha kwacho chaiko hamugoni kumutsa mota hamugoni isusu tinozvibava zvese mani wavo mutwawo baba mota Kamchacha, fuck off Maibuganya, Bruno Furnitures, fuck off Enifa, fuck off Marutse, fuck off Matangende Mukongo nyini midhidhi yenyu mese anenge asvotwa ngauye kuno kuIsland hamuna mavhisa muyi kuno